say guys for the people. Ndafara. So, ndazobva dadise ndokutenda emashemarezi. Motadisa. Zibu magrosa saka zvonetsa kuti munhu nyanya kufara stereki. But otherwise, ndauya kuzodada. Tatenge kwa mavhiri maviri aya. Thank you. Vanhu monditenderawo mashemarezi kuti mashemarezi makapenga. Mufara wangu wadzova. Ndafara. Izvi ndinozofara ndasvika kumba ndichidada. Tatenge mavhiri aya. Matsva ayo nechipepa izvi zvinozvona nerimwe racho. Saka panapa vati vanondifitisira ndozvazvakanakira mavhiri aya. Mavhiri angu aya 2 maiwe zvangu ndidade ndiri panapa. Unozodedira kuti ndakutoenda kukamba kumapurisa ndoti muri sei ndakadai. Ndazomaona chipepa changu chaenda kupa chona haasi masekondi enda toda kuike vanhu vandione haisi nyore zvechi ayo fresh tadzai chipepa wachione icho yadi dzake hatiinini saka panapa vaniti ivo vanoita fix and supply vanondifitisira hambozvona right ndikudada maguti mupandawana kaisa ndauya mama izoshaini hani unozvona Bensonso aiwanja kapinga. Ndofara kutenda mapurisa akandisunga. Handamboziva kuti vachandiita kuti ndinwese ndichibleswa muzuva ranhasi. Vanhu vaMwari kandaigwadziwa asi ndotozviona kuti vakandibatsira. Thank you very much. Handichafambi ndichinzvenga nemudondo ndichishaya kuti ndoita sei. Ndagara 4 hours nhasi Mwari. Ndichifya kuti hino nhai Jesu ndikangodarika kuvakandisungazve.